Hello guys, salibonani, magadi muli Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pate viti chiri health. Chief to chapuno bata nyanza kasiyana siyana dzinenge dzichipisa mu streets. Nyaya ndine yemuzwana nasi nyaya levels Chillspot. Tese tikuziva zvaitika madezi apfuura kuti levels Chillspot pane nyaya dzawo na shashl dzokuzobuditsirana ma sex tape dzakangowanda dzandichibuda. So tazonzwa kuti zvone levels asungwa mushure mekunge aita se ari kuchajwa nerepi. Sachakwanidze kuona information because information yaona mapages akasiyana ndokwada ndikuatidze. Asi before ndapinda panyaya guys, kachinge first time kusvika pa Zim Reality ITV, so now subscribe. Please don't forget to subscribe Zim Reality ITV so that anytime pato upload something brand new, unowana notification inosvika kwauri. Uyezve guys, don't forget to check out Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Pane zvimwe zvatinoposta ikoko uchinomukaka zvimwe nakukuwaraidzai nekuti muzive information zvakasiyana. Guys, pane information it is so disturbing yatanzwe kuti levels asungwa mushure mekunge akuchajwa nemacases erape. Ameno pamwe sisi mageto user tizive kuti yonzi rape chaichi kana kuti pane mitemo wemborepana atizozive kuti sisi mageto since atisiko, but from my videos that I want to attend pa social media zvimwe zvazvitendera pa social media zvairatidza kuti vanhu vari murudo, vanhu vari kuwirirana. So guys, ameno ngetizondo zvinopera sei, but atoti levels abatwa ari pa Borodale ndopabatwa ndopakavharirwa. Saka I hope anytime soon anogona kuenda court. Ngachingaenda court unyatsonzwa kuti nyaya yake inofamba sei, inopera sei, ichazonzi chini. So guys, ndonyanga ndikuudze kuti levels izvo azobatwa asungwa nemacharges ake pakuinclude rape. Anyway, thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe, to like and share. Uyezve guys, nyaya tikufamba nayo semageto youth ndeyekuti free levels. Free ghetto youth ngaribude. Zvakawanda ngazvitaure ghetto youth tichi riri panze. Thanks guys. Thanks for watching. But I know kuti mutemo kana kuti matariro adzimhosva vanoenzanisa. Saka nyaya ichazviratidza ichanoenzaniswa ikoko. Thanks guys. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.